TV atibati chopu right azvina kumira mushe vanhu vachataurana mazita ava ndiri kutaurira ende 1 mazita achatanga kubuda izvezvi Nick mangwana manje atanga kutaurawo akamirira government yeZimbabwe ari kuti haisusu hatisiri kutaura yamunhu handisi kuziva kuti ndiye nambo accuse government yeZimbabwe kuti ndo yaura Sarawaka handisi kuziva kuti why vanhu ava vari kumhanya kungonyumwa zvisina nebasa rese I don't like it kana vanhu vari kumhanya kungonyumwa nai kwete ngoti hatazoona kuti chakati I don't like why uri kutaurira on behalf of government vanhu vari kucomplaina vari kuti government ndo yazviita because government hapana paingazviita ka government inozviitira chi because government is there to protect my citizen vanhu vari kutaura zvezanu kuti zanu ndo yavari kususpect and not government nezanu zvinhu tu zvakasiyana I don't know what's wrong with this guy called anonzani Nick mangwana yeyo anditoziva kuti meds dzake dziri pakuti chii because kana munhu wakungobudikira uchingoramba nyaya usina kubvunzwa it doesn't make sense uri kunyumwe chi what is your problem now because when he has a statement rake rautaura here we categorically reject the unfounded allegations being pushed around the internet regarding the tragic death of a Zimbabwean national in South Africa. We had absolutely no role in this incident. We extend our condolences to the family and express our full confidence in the South African authorities who we trust will conduct a thorough investigation as a nation grappling with one of the world's highest rates of violent crime. South Africa's police are experienced in such complex cases. We urge all parties to allow the process to proceed without harmful speculation. But the speculation now is against because ona nyaya iri kunyanyonetsa panapa. Yes, government yakambomanyisana naye zvekutodaro. Government yakambomanyisana naye zvekutodaro mukomana and we know that paakauya pakadedzerwa last demonstration yamudarageza mukomana akabva ari pahari zvekudaro ndopa vakomana vekutiza high speed chase pakazobatwa namazibabeshandogo muri kubata nyaya yacho but to me now I don't understand kana vakuswera vachida kuda kuti aiwa isusu hatina chakatakadaro our role is to communicate. We will communicate as for those with racing minds and flights of ideas. It is my understanding that Zimbabwe has about 15 psychiatrists. We will make a referral to one of those. To me it doesn't make sense, honestly. It doesn't make sense zvekumbota kuti andidi inini andinofarira nyaya zvese zvaakutaura I don't care zvekuzoti zvazodii kana zvaita sei but hatingobudikireka tototanga kutoramba government hakuna munhu ambopomedzera government asi ndinana wani munhu ndaona apomedzera government because these guys vanonetsana nepolitical party yeZanuPF and ZanuPF haisi government kana vari kunetsana nepolitical party siya vapedzera nepolitical party kwete kuti you are permanent secretary of information wegovernment not weZanuPF kana wakuda zvekutozviti wenhingirikini uchanetsana nemasecretary ekuzanu ende unovaziva mushe let them speak for the party not iwewe you are permanent secretary for government is not even accused hakuna munhu accuse government vanhu vari kuaccusana pachavo ihondo yemapolitical parties ihondo yezvigananda not hondo yekunzi varona runetsa negovernment these days maZimbabweans havana kuningina but imimi musati dambudziko rekuda kubatanidzira zvinhu muchida kuzvidefenda panyaya dzimwe munenge musina kubvunzwa vanhu vari kublema zvigananda vanhu vari kublemana because ivo vari kuzivana Sarawaka was that guy wokuti 24/7 achimuka kuseni antomuka achitotaura kuti hope dzaramba kutobata izveso ndiri kungonzwa kuti tanga kutopopota hanzi ndongonzwa mweya uchindudza ndiri kuhope kutoti tanga kupopota because zviri kuitwa nezvigananda izvi ma1 ndo zvaanga angori Sarawaka saka zvekuuya munhu usina akufonera achikubvunza kuti ndimauraya munhu here iwo anomboitawo magarasi acho okubvunza ndiani munoswera maada totsvaga pavanhu vekusunga ipa panyaya yacho vanhu vari pakati pekuchema because we know zviri kunyatsoitika and there are certain things zvakadzidziswa naiye even Sarawaka wacho akati ziso ngariwandire pamuroi kwete pane zvimwe zvinhu zvisina basa rese focus on the ball eyes on the ball nyaya yapo iri kunyaonetsa because nyaya isite zvizoti nemakuwa mukati zvakatotaura iwo vakomana chakatotaura kuti chero takatonzi tazofa ndizvozvo zvakafanana handiti but ati nyaya 2013 nemakuwa
they were ready to die for it. Saka musasanyanya kuzvinetsa muti chamari zvazodai so yewe muri kuzviona here zvazodai so nyaya yekugana ndasiyana nayo. I don't like it honestly kuti vanhu maakubudikira muchitanga kuda kunyebhera kuda kunomhanyira kunodefenda zvinhu zvisina kubvunzwa. Mabvunzwa naaniko kuti government ndiyo yekuZimbabwe ndiyo yakaita sei? Nganditi muri kuZimbabwe siyai vanhu vapedzerane, siyai ma-investigations apere kwete kumhanyira kuti isusu tiri kuzviramba tikuita sei. Kudhara miswa imi.